Mambo aripo pamsiwo, iye wafapa mchinjiko, asiano uya zvino, kutora wakewo. Kwaziwai vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rhodes weku-North Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church pamwe chete navaCaston Betera, Assistant Publishing Director ku-East Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Mrs. Shailet Chakabveyo vari kutiisira into sign language. Kwazai vateereri murando wacho. Vateereri tinokuchingamidzai. Tinoda kutenda hurukuro yatinayo nhasi vateereri ine musoro wenyaya unoti Kurota Hope. Saka regai vabetera vatitungamirire tibva tapinda mukati mehurukuro yedu. Tinoda kuti titange nekuverenga kuna Isaiah chapter 29 verse 8. Isaiah 29 verse 8. Zvichafanana nokurota kwomunhu une nzara achiti ndinodya, asi unopepuka ndokuwana mweya wake usine chinhu. Kana sokurota kwomunhu une nyota achiti ndinonwa, asi unopepuka, wanei aziya, mweya wake unopanga mvura. Toda kutenda Bible panapa riri kutanga nekutibatsira pachidzidzo chedu chekurota hope, kuti zvimwe zvinotoitika zvinokonzera kuti munhu urote semuenzaniso wapiwa vateereri. Hanzi ukarara uine nzara uchifunga chikafu, zviri nyore kuti urote uchitodya chikafu. But paunotozomutsirwa kunzi chimuka yechikafu chaita, wotona inga ndanisani ndadya. Kana kuti ungoine nyota. Saka chiri kuburitswa neBhaibheri ndechekuti kurota kunogona kuuya chikonzero chiri chekuti pawagumira kufunga paya usati wakotsira, pfungwa dzinopfuurira neipapo. Zvouya kuhope. Zvouya kuhope. Kurava kuti hope zvamuri kutaura ndezvekuti unorota zvinhu zviri mupfungwa mako, zviri muupenyu hwako panguva iyoyo. Saka zvinobva zvadaro. Chikonzero taverenga vhesi toda kuti titange tamboona kuti chinokonzera kurota chii, nekuti kurota kuri kuitika pakati pedu. Saka kana uchirota zvanga zviri munharaunda yako zvauri kufunga, pane chimwe chinhu chakakosha kuti batsira kugona kugadzirisa hope dzingangodaro dziri dzinouya kwauri. Ndoda kuti muverengere vateereri vedu kuna vaEfeso chapter 4 verse 26 na 27. vaEfeso 4 verse 26 na 27. Tsamwai musingatadzi, zuva ngarirege kuvira muchakatsama, musapa dhiabhorosi nzvimbo. Ndimai takaidzidza muchikamu chambopfuura pataitaura nyaya yekuregererana, but chimwe chiri kutsimbidzirwa panapa ndechekuti ukasvika panguva yekunorara yemanheru uchakatsamwa, Bhaibheri riri kuti unopa dhiabhorosi mukana. Ungave mukana upi waanozowana wausiku waashaya ari masikati. Saka mumwe mukana waanogona kuwana kuuya kunyaya dzehope. Nekuti muchikamu chamufundisi kana muchiri kuyeuka takambodzidza Bhaibheri kaisa pachena kuti mweya yetsvina kana kuti vatumwa vanogona kuuya muchimiro chehope. Saka vaEfeso iri kupa pfungwa yekuti ukarara wakatsamwa, zvinopo dhiabhorosi mukana usiku ihwohwo okushanyira kuhope. Okushanyira nehope dzinonoenderana nezvawapedzisira uchifunga usati warara. Saka zvakanyanya kunaka kuti munhu akunorara ngaarara asisina zvigumbu. Inobva yatsimbidzira nyaya yekuti regereranai. Very good. Saka ukasadaro manje semuenzanzi wataidzidza, Satani anobva auya kuhope nenyaya inoenderana nekusaregerera kwauri kuita. Saka chii chimwe mufundisi chinogona kukonzera kuti hope dziuye mawiri adzinoita kwatiri? Ndoda kuti muverenge kuna Muparidzi. Muparidzi chapter 5 verse 3 neverse 7. Muparidzi 5 verse 3 na 7. Nokuti kurota kunouya namabasa mazhinji, nezwi rebenzi namashoko mazhinji. Verse 7. Nokuti pakurota kuzhinji napamashoko mazhinji pane zvisina maturo zvizhinji, asi iwe utye Mwari.
Bible panapa riri kuti chimwe chinouyisawo marotero atinoita type yemabhizimusi atinoita zvauri kuswera uchiita kuti kana bhizinesi rako riri kuti unopota uchienda kunze kwenyika nendege uchidaro hachingave chinhu chinoshamisa ukarota uri mundege nekuti ndo zviri kuwanikwa muupenyu hwako. But asi vhesi 7 vateereri yabva yati asi hope zhinji hadzo hanzi zhinji hadzina maturo. Saka in other words patiri kutovarira chidzidzo chinechi tiri kutokurudzira kuti musanyanye kubatikana nehope nekuti zhinji dzacho dzatonzi hadzina maturo amene kureva kuti dzinogona kuuya asi dzisina zvadzinoreva, hadzina meseji yadziri kukupa kana chinhu chadziri kuumba muupenyu hwako. Hapana. In other words iri kuti bhaibheri riri kuedza kutotibatsira kuti tisangofume richiti pawarota pesu kuti hii zvandarota sikana hii riri kutoti zhinji dzacho hadzina maturo. Ko kana Mwari achirotesa pastor achiuyisa hope anenge achivavarira kuita sei kumunhu hope kana dzichibva kuna Mwari? Bhuku raJob chapter 33 verse 14 kusvika pa18 inogona kutibatsira. Iverengei Job 33 verse 14 kuenda pa18. Nokuti Mwari unotaura kamwe chete kana kaviri, asi munhu haane hanya nazvo. Pakurota kana pane zvinoonekwa usiku, kana munhu abatwa nehope kwazvo, kana avete panhoo, ipapo unodziura nzeve dzavanhu ndokusimbisa kurayirwa kwavo, kuti adzore munhu pakuvavarira zvakaipa, nokuvanzira munhu kuzvikudza, kuti adzore mweya wake pagomba, upenyu hwake hurege kuparadzwa nomunondo. Bhaibheri riri kutoti Mwari anototaurawo kuhope. Panzvimbo akapo because kune pfungwa yekuti vanhu vanogona kungofunga kuti Mwari haatoshandisawo nzira iyi. Anotaura kuhope, asi Bhaibheri raisa pachena hanzi Mwari akadaro ane zvinhu zvataurwa zvinenge zvina zvaanenge achivavarira. Chekutanga hanzi Mwari anenge aida kusimbisa shoko rake, kuti toti pane chinhu chaadzidzisa vanhu arida kutsimbidzira kuti chinhu ichocho ndo zvazviri. Hanzi anogona kudaro kuhope. Chimwe chacho hanzi anogona kuuya kuhope achivavarira kudzora munhu atora gwara rakaipa. Hanzi Mwari anogona kuzviita. Chechitatu hanzi Mwari anogona kuuya kuhope achida kuti adzore munhu arida kuzvikudza, pride. Hanzi Mwari anouya oita maitiro ake kuti munhu asaramba achizvitutumadza. Hanzi chimwe chacho Mwari anenge atoona kuti gwara rawatora raakutoenda kurufu, waakutonofa iwe. Hanzi saka Mwari anogona kukuchingura kuburikidza nehope. Saka Mwari anotaura nevana vake. Yes. Muchidimbu. Anotaura nevana. Hope. Yes. Asi dzichiita kunge zvinonzi dziri kuema zvinhu izvo zvatsanangurwa neBhaibheri. Tinotimboona muBhaibheri dzimwe hope dzinotoratidza kuti dzaibva kuna Mwari. Tionewo karoterwo kadzaiitwa mukati meBhaibheri. Ndoda kuti tiverenge kuna Genesis chapter 20 verse ya 3 kusvika pa6. Genesis 20 verse ya 3 kuenda pa6. Asi Mwari akauya kuna Abhimereki usiku pakurota akati kwaari, tarira uchafa nokuda kwomukadzi wawatora, nokuti mukadzi uyu uno murume. Zvino Abhimereki akanga asina kuswedera kwaari akati, Ishe, muchauraya norudzi rwakaruramawo here? Ko iye haana kundiudza here achiti iye hanzvadzi yangu, naiye mukadzi haana kuti iye hanzvadzi yangu here? Ndakaita izvozvo nomwoyo wakarurama namaoko akachena. Mwari akati kwaari pakurota, homwo, ndinoziva kuti wakaita chinhu ichi nemwoyo wakarurama, ndikakudzivisavo kuti urege kunditadzira, naizvozvo handina kukutendera kumubata. Yes. Nyaya iri kuitika ndeyekuti pane mumwe mambo ainzi Abhimeleki. Abhurahamu asvika kuna Sara vachigarako. Ndobva vabvunzwa kunzi zvakamira sei. Abhurahamu akati, aiwa, iyi hanzvadzi yangu. Sendudzi idzodzo vane kararamiro kavaingoita. Abhimeleki kwakutora Sara. Saka usiku hwatora Sara uya, pasina chati chaitika, Mwari akabva uya kuhope. Akati, usabate mukadzi upi? Unofa. Saka ndofunga Bhaibheri hatitsanangura chii chakanyatsotika. Iye akati, aiwa, kuinga ndanzwa niye hanzvadzi.
mhosva yandaita ndeipi. Zvikanzi ndinozviziva kuti waudzwa kuti hanzvadzi, saka ndauya kuhope kuti ndikubatsire. Ukasadzosera mukadzi iyeye unofa iwewe. Mapaona kapa. Saka chiri kuitika panapa, Mwari aona kuti nzira yatorwa naAbhimeleki haina kunaka, pamwe anga asina kubatsirwa kana kuzviziva. Saka Mwari ndobva ati bheta ndinomuchingura muhope kumudzora panzira yaakuda kuenda. Saka zveshuwa Mwari ari kuratidza kuti hope dzinobva kwaari dzinovavarira kudzora munhu panzira yakaipa. NdiMwari ndaona mune chekutaura iri kujeka iri nyatso anditika dai tisiri kuita zvohope panobva pabuda pfungwa shuwa yekuti saka ndofunga kutora vakadzi vevanhu haisi nyaya duku masa Mwari pastor, inyaya yekutoti inenge iri kunanga kukuva chaiko, inourayisa. Ndoda kuti muverenge dzimwe hope dziri mubhaibheri pastor, kuna Genesis 28. Verengai kubva pavhesi ya10 kusvika pa15. Genesis 28 verse 10. Zvino Jakobho wakabuda paBherishebha akaenda Harani. Akasvika pane imwe nzvimbo akavatapo usiku nokuti zuva rakanga ravira. Akatora rimwe ibwe ipapo akaritsamira, akavata pasi ipapo. Akarota, akaona danho rakanga ramiswa panyika, musoro waro wakasvika kudenga. Akaona vatumwa vaMwari vachikwira nokuburuka naro. Akaona Jehovha amire naye akati, ndini Jehovha, Mwari waAbhurahama baba wako naMwari waIsaka. Nyika yauvete pamusoro payo ndichakupa iyo iwe navana vako. Vana vako vachaita seguruva renyika, vachapararira kumavirazuva nokumabvazuva, nokumusoro nenyasi. Ndudzi dzose dzenyika dzicharopafadzwa mauri nomuvana vako. Tarira ndinewe, ndichakuchengeta kwose kwaunoenda, nokukudzosera kunyika ino, nokuti handingakusiyi kusvikira ndaita izvozvo zvandakuudza. Jacob anga ari kutiza akuna Esau mukoma wake, but Mwari aiva agara karavimbisa Abrahamu sekuru vavo kuti tarira nyika ino ndichaipa vana vako. Mwari iye ndobva atsimbidzira nyaya iyoyo zvakare kuna Isaac baba vaJacob. Saka panapa Jacob paari kutiza achienda kwasekuru, mupfungwa make ane kunetseka kuti saka nyaya yese yakavimbiswa iya yatokona, ndaakunogara ndiri kure. Saka Mwari akabva uye achitsimbidzira nyaya kuti nyaya haisi kuzochinja, ndinenge ndinewe, ndichadzoka newe. Saka muchaona kuti pahope dzaakarota musuyu, Mwari akauya achitsimbidzira shoko rake risingashanduke raaruda kuti Jacob aramba achiziva. Saka Mwari zveshuwa vateereri anorotesa vana vake achiri kutaura nevana vake, but paanotaura navo, paticharamba tichienderera mberi, muchaona kuti kutaura kwaMwari kunoramba kuchirerekera pazvinhu izvi. Chekutanga, anenge achida kusimbisa shoko rake. Chechipiri, arida kudzora munhu panzira yakaipa. Chechitatu, arida kuti munhu arida kuita pride asaite pride kuzvikudza, kana kuti anenge atoona mwana wake atora gwara rikumuendesa kurufu. Saka Mwari pakadaro anogona kutaura kuvanhu nehope. Ndaona muda kutaura tisatanzwa. Saka nyaya iyi muri kuteera abetera nanhasi zvinotoitika mukore uno watiri. Ticharamba tichidzidza but Mwari anotodaro. Bhaibheri kana riri kutotaura kudai riri kutorevesa. Mwari achiri kutaura nevana vake kuburikidza nehope. Asi dzinoda kuti tidzidzidze kuitira kuti tisaingwe newakaipa panyaya. Anogona futi kuuya kuhope. Saka matoona taya nechidzidzo ichi kuitira kuti patijekere kuti kunyaya dzekurota zvakamira sei. Ndoda kutenda vateereri rambai makateerera. Iko zvino tichambonzwa chimbo touya tokontinya nechidzidzo chedu. Shoko la Jehova rakasvika kuna Jona, simuka uende Ninive, kuipa kwavo kwakwira pamberi pangu, enda unoriparidzira vhangeri. Asi Jona akatizira Tashishi, mhepo huru yakatumwa paguva, chikepe chikashuva kumutsika, vafambisi vechikepe vakatya zvikuru. Umwe nemumwe akadana kuna Mwari wake, asi Jona akavata pasi pechikepe. Noiwe muvati waite seiko, dana kuna Mwari wako,
zvimwewo ungadzirangarire. Muvati waita seiko dana kuna Mwari wako, zvimwewo ungadzirangarire. Tinomuchingamidza vateereri, tiri kuenderera mberi nehurukuro yedu kune vachangotibata Kurota Hope. Taura pamusoro pekurota, endai mberi muranda wacho. Zvino tiri kuongorora dzimwe hope dzakarotwa dziri mubhaibheri dzichiratidza kuti dzaibva kuna Mwari. Tapedzisira nekuona Jacob achirota hope paakanga atsamira dombo arara achiona ngirozi dzaMwari dzichikwira nekudzika. Akabva asimuka nerwendo rwake ndobva aenda kunyika yeve kure kwana sekuru wake kwana Labhani. Asvika ikoko ndokwaakawana mudzimai waaida waakanzi shandira nasekuru wake kuti uwane mudzimai. Saka paaishanda kudaro airamba achingochinjirwa muripo wake, salari yake hameno zvaiita sekuru achidaro, kusvikira paakazoita mwana wake wechi11 ainzi Joseph. Ndopaakati sekuru taonana ndaakuenda. Sekuru akati aiwa gara zveshuwa unoda chii? Iye zvino ndaasirious ndinokubhadhara zvakanaka. Ndopandinoda kuti muverengero vateereri kuna Genesis 31. Genesis chapter 30 verse 31 na 32. Genesis chapter 30 tiri kuverenga vhesi ya 31 na verse 32. Iye akati, ndokupeiko? Jakobho akati, musandipa chinhu. Kana mukandiitira chinhu ichi, ndichafudzazve zvipfuyo zvenyu nokuzvichengeta. Ndichafamba pakati pezvipfuyo zvenyu zvose nhasi, ndichiravura pakati pazvo zvose zvina mavara nezvina makwapa, namatema pakati pamakwai, nedzina mavara nedzina makwapa pakati pembudzi. Ndizvozvo zvichava mubayiro wangu. Right. Panapa anzi, alright muzukuru ndakunzwa, taura chaunoda. Zvikanzi naJacob, alright sekuru, pei yangu zvataakuita. Pakati pemombe kana mbudzi kana makwai dzinenge dzisina kuita kala imwe chete, pfumbu dzine mavara nemitsetse, chiitai kuti dziite pei yangu. Saka Labhani akabva atarisawo akaona zveshuwa aiwa ishoma shoma, ndobva atochamisa kuti muzukuru akapusa kudai. Saka adaro Labhani akabva ati aiwa tawirirana. Saka Jacob semunhu anga atone mhuri ndobva atora dzine mitsetse dziya nemavara kwakupa vana vake vachipota vachifudza. Saka dambudziko raiitika mufundisi nderekuti pakangoita mbudzi yaita zamu kana mombe, painoita mhuru kana mbudzana, kwaizvarwa kambudzana kane mitsetse kana kane mavara. Obva adedza vana vake kuti ndekeda akaRubheni fudzai. Idzi dzisina mitsetse nemavara padzinoita zamu, padzinobereka futi dzaibereka tune mitsetse nemavara. Kobva kanzi Rubheni uye mutore ndedzedu idzi. Saka pazvaionekwa nevana vaRabhani manje vakanyatsona kuti muzukuru pfume yedu yadi apa mune dzimwe dzamuri kuurayira vaenzi. Ndobvonyatsona kuti aiwa pfume yedu iri kupera pana, but mune musingagoni unyatsotaura kuti muti mushonga iwashandiswa nemazuva manje. Saka Jacob akazosvika pakuona ateerere kuti zviso zvevana vaLabhani hazvichandifarire. Vakada kuitana mangwanani hapinduru. Ndobva azoti musi iwoyo ndobva audza vana vake zvikanzi muudzana mama vauye kumafuro kwandiri ndivatsanangurira kuti chii chakaitika. Saka akadedza madzimai akakuvaudza kuti I know mega muri kuzoona kuti pfuma yangu yawanda, ngandikuudzei kuti chii chakaitika. Saka ndopandoda kuti muverengero vateereri pana Genesis 31. Verenga ipapo vhesi ya 10 kusvika pa12. Genesis 31 verse 10 kuenda pa12. Zvino zvipfuwo zvakati zvichitora mazamu, ndakatarira ndikaona pakurota kwangu nhongo dzakanga dzichikwira zvipfuwo, dzakanga dzine mitsetsa namavara nedzakaita pfumbu. Ipapo mutumwa waMwari akati kwandiri pakurota kwangu, Jacob. Ini ndikati ndiri pano hangu. Akati, zvino tarira uone kuti nhongo dzose dzinokwira zvipfuwo dzine mitsetse namavara dzakaita pfumbu, nokuti ndazviona zvose Rabhani zvaanoita kwauri. Saka akuudza madzimai zvikanzi chimirai ndikutsanangurai zvenge zvichiitika kuti sei musi ndakachuza kuti ndinoda dzine mitsetse. Zvikanditaurai tinzwe. Zvikandi ndakaona pakurota iri nguva yesizini yemhuka iya yemating season. Hanzi saka pandaiona pakurota ndaiona nhongo nemabhuru airatidza ndo ari active acho. Aive mabhuru nenhongo dzine mitsetse nemavara. Saka pakurota apa
hanzi ndo dzandaiona kuti ndo dziri active. Hanzi saka mutumwa waMwari ndobva anditi Jacob, uri kudziona here hope idzi? Ndikati zveshuwa ndiri kuona zviri kuitika. Zvikanzi chandakupira hope idzi ndaona kuti Labhani ari kukutsotsa. Hani mazvona ka? Saka iye akabva atoonawo ega kuti saka kana nhongo dziri active dzine mitsetse, vana vari kubuda vane mitsetse. Handiti mazvona. Saka Labhani paazoti unoda pei, iye akati alright, ndinoda kuti mungondipa dzine mitsetse, kunyange nguva iyoyo dzaive shoma. Akazova kuti dzichawanda nekuti ndazviratidzwa muhope naMwari. yako ihope zvadzokutaura asi pabuda chimwe chinhu hazvina kunaka kutsotsa munhu anokushandira. Ndizvozvo Mwari vane vachizviona ende vane nguva yavanozomudzorera asi havanotora kusaidi, vanotora kunewe wongo uchitsotsa. Kune vanototi vawirirana kuti ndinokupa $80 pamwedzi, panonopera mwedzi uya anongoya akabata hamene imwe sketi onzi yedzatoni feyedzatoni uya yaedzodzo ende kukufita unoida kana ati aungarambere wobva wati ya tozongo subtracta paya sekunge ndo zvavaya vakawirirana. Kune vanhu vane chitsotsi chakadaro. Saka panapa mazvona here kuti Mwari akarotsa Jacob hope dzekumubatsira kuratidza kuti zveshuwa ndinewe, zvandakavimbisa zviya zvekuti ndichakupa zvekudya, ndichakupa pfuma. Mwari aitsimbidzira shoko rake rekuti ndinokuchengeta. Saka musi iwe akabva atiza Jacob nevakadzi vake akudzokera kwake, ndobva ateerwa naLabhani. Ndoda kuti muverenge pana Genesis 31 verse 22 kusvika pa24, mozoverenga verse 29. Genesis 31 verse 22 kuenda ku24. Zvino nomusi wetatu Rabhani akaudzwa kuti Jakobho watiza. Iye akaenda nehama dzake akamuteverera rwendo rwamazuva manomwe, akandomubata kugomo reGiriadhi. Mwari akauya kuna Rabhani muAramia pakurota usiku, akati kwaari, chenjera kuti urege kutaura kuna Jakobho chinhu, kana chakanaka kana chakaipa. Verse 29. Ndine simba paruoko rwangu rwokukuitira zvakaipa, asi Mwari wababa vako wakataura neni usiku bwazuru akati, chenjera kuti urege kutaura kuna Jakobho kana chakanaka kana chakaipa. Right. Labhani akutera hanzi paakanga abata Jacob usiku hwacho hwokuti mangwana vapedzerana, hanzi Mwari akauya kuhope kuna Labhani akati, ndakuona wasimuka uine hasha, chenjera kuti mangwana pauri kunoona muzukuru wakoyo usataure chakanaka kana chakaipa, siyana naye. Saka ipa akazosvika manje pana Jacob akabva tunerakiwe ndingaenda kuparadza chitotenda Mwari wako akauya kwandiri kuhope. Ani mazona. Saka muri kuona here kuti vateereri, Mwari zveshuwa anogona kuuya kuhope kurotesa munhu, but muri kuona here kuti hope dzatiri kutaura dziri kuramba dziri kutenderera pazvinovavarirwa naMwari, because Labhani anga avavarira kuita chakaipa, saka Mwari ari kumutsura. Abhimeleki paya anga vavarira kuita chakaipa, saka Mwari ari kumutsura futi. Ndoda timboti fambei nedzimwe hope tozokurukura. Endai pana Genesis chapter 37 verse 4 kusvika pa7. Genesis 37 verse ya 4 kuenda pa7. Yes. Vakoma vake vakaona kuti baba vavo vanomuda pfuura vakoma vake vose, vakamuvenga vakasagona kutaura naye nomufaro. Zvino Josefa akarota hope, akaudza vakoma vake, ipapo vakanyanya kumuvenga. Akati kwavari, inzwaivo hope dzangu dzandarota. Tarirai, takanga tichisunga zvisote mumunda. Vonei chisote changu chikasimuka, chikaramba chimire. Ndikaona zvisote zvenyu zvichikomba changu, zvikakotama pamberi pechisote changu. Manzwa here hope dzakarotwa naJoseph. Akaona zvisote, ndo mastaki. Hanzi saka munhu nemunhu muhope idzi aive nestaki yake, asi dzevakoma vake mastaki acho akakotamira chisote chaJoseph. Ndo hope dzaakarota. Verse 8 inobva yati kuti verse 8. Vakoma vake vakati kwaari, ko iwe uchabata ushe pamusoro pedu kani? Ko iwe uchava nesimba pamusoro pedu kani? Vakanyanya kumuvenga nokuda kwekurota kwake nokwamashoko ake. Akabva apamhidza futi kurota vateereri pavhesi ya9 kusvika pa11. Verengai pasi. Vhesi ya9 yaGenesis 37. Akapamha kurotazve, akaudza vakoma vake akati,
tarirai ndarotazve dzimwe hope. Ndakaona zuva nomwedzi nenyeredzi dzine 11 dzichikotamira pamberi pangu. Akaudza baba vake navakoma vake izvozvo. Baba vake vakamutuka vakati kwaari, kurota kwako uku kwawarota kurota kunyi? Ini namai vako navakoma vako tichauya tikakotama pasi pamberi pako kani? Vakoma vake vakamugodora, asi baba vake vakachengeta shoko iroro. Panapa Mwari paari kurotesa Joseph atanga amurotesa zvisota. Kwakumurotesa yanzi nyeredzi ngani 11 paine zuva nemwedzi. Baba vacho yanzi ndo akabva wadudzira hope idzi. Vakati iwe urida kureva kuti ini namai vako kureva zuva nemwedzi nevakoma wako 11 tichakunamata here isusu. Chinhu chandakaona papasta ameno kana muri kuchiona kuti ndoda kuti chijeke kuateerera. Mwari paari kuuya mukurota pane paari kutoyariri izwi. Obva atoti Abhimeleki dzosera mukadzi wemunhu. Obva atoti Labhani usaite zvakaipa kuna Jacob. But pane paari kuisa hope idzi dziri mifananidzo yenhongo, zvisote, zuva nemwedzi. Pandaiongorora ipapapo munoona kuti ndakaona chii? Ndakaona kuti Mwari paaiwisa hope riri izwi inyaya yaive agent irida kutogadziriswa ipapo, isingadi kutsvaga dudziro inobva yatotaurwa zvoda kuitwa. Kana iri nyaya ichiri mberi zviri kuita kunge zvinonzi Mwari airotesa iri mifananidzo. Amenoti mungajekesa here pfungwa nekuti mufananidzo unozoda kutsvagirwa mhinduro. But apa zviri kubva zvabuda pachena kuti vaitaurirwa vaibva vatozviona ipapo kuti mufananidzo warotwa uri kureva zvakati kunyange nyaya ichiri mberi. Zvaibva zvadaro. Saka ndo karotesero kanoita Mwari. Asi muri kuona here vateereri kuti hope dzacho dziri kungotenderera chinhu chimwe chete, kudzora vakoma vari kuramba vachigodora munin'ina. Handitika kudzora Rabhani arida kunoita zvakaipa, kudzora Abhimereki nekusimbisa shoko raMwari kuti Jacob ndicharamba ndiinewe. Pane dzimwe hope mufundisi dzandoda kuti muverenge tisati tamboita break. Kuna Genesis chapter 40 ndoda kuti muverenge verse 9 kusvika pa13. Genesis chitsauko 40 verse 9. Zvino mukuru wavadiri akarondedzera kurota kwake kuna Josefa. Akati kwaari, pakurota kwangu ndakaona muzambiringa pamberi pangu. Pamuzambiringa pakanga pana matavi 3. Ukaita sokutumbuka, ukabudisa maruva. Masumbu awa akabereka mazambiringa akaibva. Mukombe wa Farao wakanga uri muruoko rwangu. Zvino ndikatora mazambiringa ndikaasvinira mumukombe wa Farao, ndikaisa mukombe muruoko rwaFarao. Josefa akati kwaari, kududzirwa kwadzo ndiko matavi 3 mazuva 3. Mazuva 3 agere kupera, Farao uchasumudza musoro wako nokukudzosera kubasa rako. Ipapo uchaisa mukombe wa Farao muruoko rwake sezvawaiita kare uchiri mudiri wake. Pane vanhu vaive mujeri maive naJoseph vaimbosenzera Farao. Saka vakarota hope hameno zvavaivakanganisa kubasa. Saka aisipota achisevha mambo nezvekunwa. Ndiye ari kutaura hope dzake zvikanzi ini ndakarota ndobva ndaona masumbu 3 emagrapes. But pandakaona masumbu aya akabva atoibva. Ndiine kapu yairatidza kuti ikapu yaFaro. Handobva ndakusvina masumbu aya mukapu. Saka hope dzandidisturba dzinorevei. Hanzi Joseph akabva adudzira akati masumbu 3 aya ari kureva 3 days. Pachapera 3 days iwe shamwari uchatosikotorwa kuno kujeri wonodzoserwa pabasa rako. Ndopaakabva azoti undirangariro kana wabuda ikoko. Pfungwa yandoda kuti muone futi vateereri nengari kuti yenge iri nyaya ichazoitika after 3 days. Mwari paakawisa hope idzi hadzina kuuya riri izwi raitoudza uyu kuti wadzokera pabasa. Dzakauya futi ari mufananidzo. Ndoda kuti muverenge hope dzimwe tibva tazombodzwa kambo pana Genesis 40 ipapo verse 16 to 19. Verse 16 Genesis 40. Zvino mukuru wavabiki akati aona kuti dudziro yakanaka, akati kuna Josefa, neniwo ndakanga ndiri pakurota kwangu, ndikaona tswanda 3 dzechingwa chichena dzakanga dziri pamusoro wangu. Mutswanda yepamusoro makanga mune zvokudya zvamarudzi ose zvakabikwa zvaFarao. Shiri dzikazvidya mutswanda yaiva pamusoro wangu.
Ipapo Josefa akapindura akati, kududzirwa kwazvo ndokuku, tswandanhatu mazuva matatu. Mazuva matatu agere kupera, Faro uchasimudza musoro wako akaubvisa pamusoro pako, akusungirire pamuti, shiri dzichadya nyama yako dzichiibvisa kwauri. Uyu ndiye aipota achigadzira chingwa chaFarao, aiwewo futi mutorongo. Ndobva arota akaona marusero matatu aanga akatakura, muine mabhanzi nechingwa nezvese. Hanzi bati chainetsa mumarusero paine shiri dzaiuya dzichinhonga, iye achiedza kudzinga kudai dzichingonhonga chete. Ndobva aendawo kuna Josefa akati, Josefa, hope dzanitambudza dzinorevei? Zvikanzi aiwa, marusero matatu ayaya ari kumirira mazuva matatu. Pachapera mazuva matatu uri kusikotorwa kunoko, uri kunobatwa nemhosva osungirirwa pamuti, shiri dzichakudya. Ndopandiri kuti muri kuona here hope dzaMwari dzichiuya mumasimbuzi? Ndiudzei dzimwe hope dzakazorotwa naFaro dziya tisaverenge. Faro akazorotawo. Faro akazorota mombe. Mombe 7 dzakaonda dzichimedza 7 dzakakora. Right. Ndobva azorota hura dzezviyo 7 dzakaonda dzichimedza 7 dzakakora. Dzakazodudzirwa mubhaibheri, hanzi zvairevei pastor? Josefa akududzira. Anoti iye mombe dzakakora 7 dzatanga kubuda idzi, makore emaguta ekukohwa kuzhinji, right, ari 7 akateerana. Asi shure kwawo kuchaita amwe makore zve7 enzara yakaipisa panyika. Right. Muri kuona here kutsanangura kwaita mufundisi kuti Mwari zviri kuita sekunge zvinonzi nyaya yacho kana yaive ichiri nechemberi, marotesero acho yaiuya iri mifananidzo. Kana nyaya irida kuitwa ipapo Mwari obva auya riri izwi. Amenoti maona here chini chimufundisi? Pahope dzese dzaverengwa idzi hapana pandaona parotwa munhu. Muri kureva kuti pahope idzi mambozviona here kuti inhongo kana Mwari ada kuedza kutaura zviri mberi? Kana aritori munhu ari kutaurwa unongoudzwa unzi siyana nezvauri kuita. Handisi kuti ameno kana zviri kukujekerai. Ndopfungwa iripo. Plus maona here vateereri kuti masumbu matatu ambotaurwa aya anzi mazuva matatu, ndizvo? Ko marusero matatu aya mazuva matatu, kureva kuti hope zvinenge zviri kuti hope dzaMwari hadzina padzakatonyatsonyorwa kare mubhuku, pekuti unobva kuti ukarota hove wobva yanzi imari. Muri kuona madudziriro atinoita isusu? Tagara tine zvatinotoziva kuti munhu akarota hove hanzi imari, uchabata mari. But muhope dzatiri kuona idzi dziri kuita dudziro yakada kufanana, asi zvarotwa zvakasiyana. Ndopandiri kuti saka zviri kuita kunge zvinonzi hope dzaMwari dzinongoenderana nezvinoda kuadhireswa naMwari nguva iyoyo. Hakuna kwekuti dzinofanira kugara dzichitozikanwa kunzi ukarota nhengeni dzinoreva zvakati. Aiwa, dzaMwari dzinotora dudziro zvichienderana kuti Mwari ada kuti kudii. Toda kutenda vateereri, iye zvinoga timbonzwa kambo touya toenderera mberi nechidzidzo chedu. Kana basa rose razopera wamanda icharira, tichasiya nyika ino, nevachene vose tosangana topinda mumakore, tichasiya nyika ino, tichasiya nyika ino, tichandogara kumushayo, nevachene vose tosangana topinda mumakore, tichasiya nyika ino. tinomuchingamidzai zvakare vateereri. Tiri kuenderera mberi tiri muhurukuro yedu Kurota Hope. Fambai nendima muranda wacho. Dzimwe hope dzandakaona dziri mubhaibheri tinodziwana kuna Vatongi chapter 7. Ndoda kuti muverenge kubva 13 kusvika pa14. Vatongi, Judges chapter 7 verse 13 neverse 14. Zvino Gideoni wakati asvika akanzwa munhu akanga achirondedzera kurota kwake kushamwari yake akati, tarira, ndarota hope, ndikaona chingwa chakabikwa chebhari chichikungurukira kumisasa yavaMidheni, chikasvika patende ndokurirova rikawa, chikaritsindikira tende rikavata pasi. Shamwari yake ikapindura ikati, hachizi chimwe chinhu, asi ndiwo munondo waGidheoni mwanakomana waJoashi,
murume waIsraeri, Mwari wakaisa Midhiani nehondo yose muruoko rwake. Chigwa charotwa. Vanhu ava vari pahondo handiti vari kugadzirira kurwa naGidheoni. Saka varikuda kurwa naGidheoni unoorota. Alright. Kwakurota chingwa chichikunguruka, rofu rechingwa richikunguruka runorova tende remusoji weMidhiani. Alright. Tende riya robva rapwanyika. Aminoti uyo akazowana kuti abvate achizi chingwa ihondo yaGidheoni kuti abatanidze chingwa. Hanzi Gidheoni arikutosvika paradzi. Saka vateereri, dzimwe hope dzatangonyukura mubhaibheri dzatinoda kuti muone kuti Mwari zveshuwa achiri kutaura nevanhu ake, asi mubva maona katauriro kacho kaanoita. Zveshuwa hondo yaGidheoni yese yakaroteswa asi mumufananidzo werofu rechingwa rakaskopanya matende ekwaIsraeri. Panyaya iyoyi yekuti Mwari anoshandisa mufananidzo, ndakaona makambotidzidzisa kubhuku raDhaniel. Daniel chapter 2. Mambo anonzi akarota chaive chitombi chikuru chaiti musoro goridhe zvakadaro zvakadaro. Zvairevei izvi? Zvaireva umambo hwakasiyana siyana. Alright. Waiteverana. Waizoteera ipapo here? Aiwa, munguva dziri kumberi. Waitwa kumberi. Pane kuna Daniel 4 futi. Mwari anonzi akarota muti waive mukuru. Nebukadhineza. Hanzi muti uyu wakasvika kuonekwa nevaive kure. Hanzi maigara shiri nemhuka dzichirarama nemuti uyu. Hanzi pane izwi rakazonzwikwa richiti, temai muti iwoyo, utemei, mongosiya chigutswa. Nyaya yacho yakazodudzirwa naDhaniel. Ichinzika zimutiri ndimi mambo Nebukadhineza neushe hwenyu. Alright. Murikubata pasi rese. Asi kana mukanonoka kutendeuka, panzi muti ngautemwe kubviswa pachigaro kwenyu. Alright. Ndopaya paakazonofura uswe. Alright. Iwo kuna Daniel, pana Daniel paanonzi futi akamborota mhuka. Alright. Dzairevei mhuka idzi kuna Daniel 7? Kuna Daniel 7 anobva atodudzirwa pavhesi ya 17 zvichidzika achinzi mhuka imwe neimwe umambo. Ndoda kutenda vateereri. Pfungwa yandiri kubatsirwa namufundisi yandinoda kuti muone ndeyekuti Mwari zveshuwa paairotesa achishandisa mufananidzo aifanoratidza nyaya dziri mberi, zvekuti achida kuratidza Nebhukadhineza nyaya iri mberi yekuti ukasatendeuka ndichakubvisa paumambo. Haana kurotesa Nebhukadhineza achitandaniswa, akamurotesa uri muti ndobva watemwa, ndobva wazodudzirwa kunzi muti uyu ndimi mambo, itai zvinhu kwazvo else muchabviswa paumambo. Saka Mwari airamba achishandisa mifananidzo yakadaro. Chimwe chinhu chamuri kumboona apa mufundisi, muri kumboona here kuti Mwari kana ari kuona njodzi iri mberi kwemunhu, handitika, arida kukuyambira iwewe, anobva atokuudza iwewe mukurota, kunze kwekunge ari kuona kuti uri right. Handitika, ndoda kuti izojeka pamberi, handei kuna Mateo munzwe. Mateo chapter 1. Mateo chapter 1. Maybe tisati taenda ikoko. Taurai. Hope dzakarotwa nevakomana dzechingwa idzi. Dzadzisina, Mwari ndiye akafemera vakomana kuti zvinorevei. Asi zvaiitirwa kukurudzira Gidheoni kuti enda uri kunokunda hondo. Saka ndiMwari aisimbisa shoko rake kunani? Kuna Gidheoni. Maita manditondedza, mirai ndipataure kuvateereri. Patadzidza kuna Jobho vateereri, hanzi Mwari paanoisa hope arida kusimbisa shoko rake. Saka kuna Gidheoni anenge anga akatombomudza kuti unonokunda. Gidheoni ndobva atya tiri vashoma 300 chete wedu wetinopera, zvikadzaiwa unokunda kare. Saka kuchitsimbidzira shoko riya kuti ndinewe munokunda, ndobva dzauya hope idzi. Maita basa mufundisi. Verengai kuna Mateo chapter 1 verse ya 20. Mateo 1 verse ya 20. Zvino wakati acharangarira izvozvo, tarira mutumwa waShe akazviratidza kwaari pakurota akati, Josefa mwanakomana waDhavhidhi, usatya kutora Maria mukadzi wako, nokuti chakagamuchidzwa mukati make ndechomweya mutsvene. Joseph angarida kusiyana naMary atora pamiri pemweya mutsvene. Mwari ndobva uya riri izwi muhope kuti usasiyane nei nemukadzi wako. Ibva imaverenga futi ipapo pachapter 2 yaMateo verse 12. Mateo 2 verse ndeya 12. Mozoverenga futi 13 tidzibatanidze hope idzodzo. Vakati vanyeverwa pakurota naMwari kuti varege kudzokera kuna Herodhi, vakaenda kunyika yavo neimwe nzira. Vakati vaenda,
tarira mutumwa washe wakaonekwa naJosefa pakurota achiti, simuka utore mwana namai vake utizire Ijipita ugareko kusvikira ndichikuudza, nokuti Herodhe uchatsvaka mwana kuti amuuraye. 13 kai. Panapa Mwari ari kuuya futi achiita kuti pauye hope idzi dziri kuuya dzichipa warning kuti tiza nemwana enda naye ndose muhope dzaya kuna Joseph usarambe mukadzi. Ndopa pandanchitaura kuti Mwari akaona kuti pane njodzi inogona kukuwira, pane gomba rekuti unowira mwana anofa, Mwari anogona kuuya anogona kuhope kukupa warning yakadaro. Hamenoti muri kucherechedza here kuti anga achida kuwirwa nenjodzi kana arida kupinda pakaipa, ndiye anobva aingwa nehope dzacho dzemawarning. Kureva kuti Mwari akaona kuti varhodzi munogona kuwirwa nezvakaipa mangwana nemhuri yenyu, haarotesei inini kastori kuti ndizoya ndichikuti mukomarodzi ndakuroterai mangwana zvinomira mushe tizai. Zviri kuita kunge zvinonzi Mwari anobva apa warning yacho kuna Joseph, obva atomuti iwewe tiza nei nemwana. Ndo zvaakaita kuva chenjeri vakauya vachisikoona. Muripo pandima yacho iverengei Mateo 2 vhesi ya 19. Mateo 2 vhesi 19 kuenda kuna 22. Toda kuti pajeke ipapo. Herodhe wakati afa, tarira mutumwa washe akaonekwa naJosefa pakurota paIjipita, akati, simuka utore mwana namai vake uende kunyika yavaIsraeri, nokuti vaitsvaka kuuraya mwana vafa. Akasimuka ndokutora mwana namai vake akasvika kunyika yavaIsraeri. Asi wakati achinzwa kuti Arikerao wava mambo panzvimbo yababa vake Herodhi, akatya kuendako, akanyeverwa pakurota, akaenda kumativi enyika yeGarirea. Akatodzwa kuti chidzoka kwaSefa. But paakasvika kumusha manje, munhu anga akutonga mwana wamambo vaya vaida kuuraya mwana. Saka akabva atya akati, mwana wacho hanzi Mwari ndobva abva uya futi kuhope zvikanzi zveshuwa uri right, chirega kunanga ikoko, chimbonogara nemwana uko kuGalili. Ari Mwari ari kubatsira kuti zvaataura zviya zviachivhike, kuti usapinde mugomba, usazvikudze zvaida kuita Nebhukadhineza, usavavarire zvakaipa, kana kuti asimbise shoko rake raanenge akataura kuti tifambe mariri. Wopedza ndoda kuti mupedzisire kuerenga pastor. Dzinowanikwa kuna Mateo 27 vhesi ya 19. Mateo 27 vhesi ya 19. Zvino wakati agere pachigaro chokutonga, mukadzi wake akatumira kwaari achiti, usava nemhaka nomunhu uyo akarurama, nokuti ndakatambudzika zvikuru nhasi pakurota nokuda kwake. Ndo paya Pirato paanga ari kuvhotesa akati, ndina Bharabhasi naJesu, ndokusunungurira yani. Saka asati apedza kuvhotesa kudaro, Mwari akatozviona kuti Pirato zvaakuita izvi atora nzira isiriyo. Saka Mwari ndobva ati, gandimubatsire. Imi makadzidza Bhaibheri, hanzi nyaya yakatongwa usiku hwese. Saka Pirato haana kutowana mukana wokurota nekuti haana kurara. Otherwise pamwe ndiye angadai akaroteswa hope idzi, but usiku hwese vaingova matare. Mwari ndobva achienda kumudzimai acho, ndobva amurotesa hope kuti endai munoudza baba amwana kuti ngavasiyane nemurume uya uya, nzira yavaakutora ivakuvhiringa, munhu uya akarurama. Saka mukadzi akatosvika, Pirato akutovhotesa kuti ndina Bharabhasi naJesu. Mukadzi ndobva ati, pamusoro iyi ndipireiwo baba tsamba iyi. Ndobva atoiverenga, mvaona yakanzi, siyana nemurume anonzi Jesu, ndatambura naye pakurota. Chandoda kuti mubata apa ndechekuti Mwari azorotesa mukadzi waPirato nengari yekutoti kuna Pirato kwashayikwa nguva yekurara usiku hwese. Otherwise muzano raMwari ratanga tiringodzidza pesa apa, Mwari angadai akatopa warning kuna Pirato sezvaakaita kuna Labhani, kuti Labhani usanokuwadze munhu. Saka mutsika yaMwari kana achirotesa hope, vateereri, arikuda kukudzora kunzira yakaipa, achiona kuti nyaya iri agent, anotouya riri inzwi mukurota, robva ratotaura zvinoda kuitwa. Asi kana nyaya ichiri kumberi, ari kuona kuti uda kungozvikudza, nzira yauri kufamba yakaipa, anowisa iri mifananidzo, masimbuzi, muka, mombe dziri kudyanana, zuva, mwedzi nezvisote. But pahope dzese idzi
dzinouya ari masimbuzi dzenyaya ichaitika mberi. Mamboona here mufundisi kuti hapana zvekurota vanhu? Ndaona munhu ari kuda kukushinwira. Hapana. Ruda uroiwana nhingi. Aiwa, hapana. Kuhope dzese dzatadzidza dziri mubhaibheri idzi. Saka chataita kuti chidzidzo ichi chiuye kuvateereri kuitira kuti kunyange bhaibheri rati hope zhinji hadzina maturo, pashoma dzacho inikisi unogona kuvhunduka kuti hii zvandarota nhai. Ngatiedzei vateereri kuti tione kuti kuri kwekuti tiri kufungira kuti ndiMwari ataura nesu. Aka katadzidza aka ndo kanenge katauriro kaMwari. Rinoya riri inzwi kana nyaya yacho iri agent, iri a matter of life and death, ichida kutoitwa chop chop. Otherwise kana iri nyaya ichaitika after 3 days, kana iri nyaya ichaitika mberi uko, Mwari anowisa iri mifananidzo. Ndo zvandaona muda kutaura. Kana chimwe chinhu chakakosha ndechekuziva kuti whether rauya izwi kana kuti waita mufananidzo, Mwari haakusiye uchigesa zvisiri izvo. Thank you. Anoita kuti zvikujekere kuti chaari kureva chi. Exactly. Sezvaita vaya baba vacho vakabva kuti iwe uda kureva kuti nina mai yako zvinobva zvajeka. Tudziro yacho Mwari haambosiye yakaita chibhende. Ende haidi kuti unge kufamba, handitika kuti iite kunge unotsvaga kududzirwa kumwe. Aiwa, inenge yakajeka. Pane imwe pfungwa yandatoona apa kuti pandima shoma dzataverenga mubhaibheri pari kuita kunge pasina kana kutomborota vakafa. Hapana zvachose. Nekuti kana bhaibheri richidzidzisa kuti vakafa havana chavanoziva, hapafaniri kuzoti kuhope dziuye nenzira yekunge vanoziva. Right. Babati. Saka pedzisai. Ndatoda kuti ndonga pane vhesi iri kuna vaGaratia. Alright. Riverengei udzai vateereri rinoti kudini? vaGaratia 1 verse 8. Inoti asi kunyangwe isu kana mutumwa unobva kudenga akakuparidzirai imwe ivhangeri inopesana neyatinokuparidzirai isu, ngave wakatukwa. Tsanangurai pasi. Zviri kurehwa panapa ndezvekuti takaziva chokwadi chaMwari. Right. Chinoti munhu akafa hana chaanoziva sezviri kutaura vabeteri. Kana kuti chichiisa pachena sabata rechokwadi. Hapafaniri kuzoita dzingaa hope kana umwe munhu ane simba anouya nesimba revatumwa achikuudza zvinopesana nezvakarayirwa naMwari. Right. Chero dziri hope, ibva waziva kuti hope idzodzi hadzisi kubva kuna Mwari. Kana dzichirota zvinopikisa zvinodzidziso dzeshoko raMwari. Alright. Ndoda kuti muzoverengera vateereri pana Deuteronomy chapter 13. But hameno mukuona kwenyu mukunyorwa kwebhaibheri. Pandaita sakuna Daniel kwatakurukura kuya. Daniel anonzi akararama kusvika ndofunga kuma 90 years. But panguva yese 90 years idzi hope dzinoita kunge dzakabva kuna Mwari kwaari dzaive dzimwe chete. Dzakarota mukadziya. Even Joseph uyu zvakangonyorwa mubhaibheri, hatisi kuti aisarota zvimwe, but zvakarotwa zvichiratidza kuti ihope dziri kubva kuna Mwari. Akangorota mbiri dzezvisote nedzemwedzi nezuva dziya idzi. Zvekuti ini ndiri kuona kunge pfungwa yacho imwe yacho kuti kunyange Mwari achitaura mukurota zviri kuita kunge zvinonzi hachifaniri kubva chaachinhu chekuti every week urongoti ndarota maonero angu. Iye munhu mukuru haazongoita kuti zvinge zvemanga ungopota achingokushanyira achingotaura netunhu twese tusina basa. Ukaona munhu mukuru akushanyira ane nyaya zvino, handitika kuti ungoti next week atodaro. Ndoda tuverenge Deuteronomy chapter 13 verse 1 kuenda pa3. Inoti kudini? Zvino kana muprofita kana murota akamuka pakati pako akakuratidza chiratidzo kana chinoshamisa, icho chiratidzo kana chinoshamisa chikaitika, chaakataura kwauri achiti ngatitevere vamwe vaMwari vaukanga usingazive tivashumire, usateerera mashoko omuprofita uyo kana muroti iyeye, nokuti Jehovha Mwari wenyu unokuidzai kuti azive kana muchida Jehovha Mwari wenyu nomwoyo wenyu wose uye nomweya wenyu wose. Saka bhaibheri riri kuti nyaya yekurotai pamwe pacho painoita kunge inoda kungwarirwa ndeyekuti kunogona kutomuka munhu otorota, ende zvaatorota zvoitika. Kunyange hedu isi tatodzidza tatoona kuti mubhaibheri hapana zvinenge zvekuroterana, but anogona kutouya otorota ototi ndarota zvakati zvichiitika kwauri Caston. Hanzi zvobva zvaitika. Hanzi nebhaibheri manje hatifanire kutenda kwaari nengari yekuti zvaitika. Hanzi nendava iyi. Hanzi chamunofanira kucherechedza ndechichi.
kana arota zvaitika, aprofita zvaitika. Temptation iripo ndeyekuti munhu waMwari, right, ndo temptation anorota zvinoitika, aprofita zvinoitika. Saka hanzi munofanira kuchenjerera kana akukukurudzirai kufamba zvinopesana neshoko raMwari, right, muziva kuti chero akarota zvikaitika, akaprofita zvikaitika, haana kubva kuna Mwari. Yes, nekuti anobva kuna Mwari hakurudzire vanhu kupesanisa dzidziso dziri mushoko raMwari. Saka in other words kureva kuti zvaitika hazvo zvaarota, zvaitika hazvo zvaataura kana kufembera, but nengari yekuti kararamiro kaari kudzidzisa akaenderana neshoko raMwari, hanzi ignowai hope idzodzo dzingave dzaarota iye, hanzi ndiMwari ari kutotiedza. Saka muchaona kuti vatendi nemamwe wese vari kuteerera patiri kupa chidzidzo ichi, hanzi naMwari nyaya yehope chinogona kutenge chiri chimwe chinhu chekutoti Mwari arida kuona kuti tiri serious here pakumunamata. Saka tikapedzisira tangova nekungoti akabva atorota, asi tichiona kuti dzidziso yacho iri kupesana neBhaibheri. Mwari arida kuona kuti tinosendama pahope here kana kuti tinosendama padzidziso yaMwari. Toda kutenda nekuteerera kwenyu vateereri. Rambai muine su pane zvirongwa zvinoteera. Panogona kudaro paine vane mubvunzo, vane dambudziko panyaya dzehope idzi. Sunungukai kutsvaga anyone anopinda sangano reSeventh Day Adventist ari pedyo nekwamunogara, kana vamunotoshanda navo, vabvunzei nyaya idzi. Kuri kwekuti makundikana kuwana ivavo, mufundisi vachakupai nhare dzekuti muchaye kana kutumira mameseji kuti mugone kubatsirika panyaya yehope. Taurai navo. 0775 460 175. 0775 460 175. Kana kuti 0716 452 086. 0716 452 086. Mara kuchengetei tigosangana muchikamu chinoteerera. Tenzende tungamirwe mukati mezviedzo mananda andibata ndimwino dombo ndiwike ndimwimo tungamirwe tenzende tungamirwe semwana onyaradzwa unganyara nyanza mananda anomunzwa kana matinyarara emwe tenzi wenyanza tenzini tungamire apo ndasvika nyanza mananda vondishisa andichienda zororo ndotsamira kune mwenga andinzwe